Ndinonzi Peter. Peter Makoni. Ndinobva kwaGutu. Ndingati 2021 akundopera. Ndaisevenza munimwe shop maGutu pambanda wana. Ndakasanganawo nemumwe womukadzi. Airaza kuti yange iri nzvara kamwe asi achizvita hana murume ndobva tawirirana. Tawirirana ndokutanga kudanana 2022 ndobva pakatanga kutsva rudo. Tadanana kudaro akazoita 2 weeks tichigara tese. Saka tagara tese kudaro pa 2 weeks izvozvo musi wekupedzisira. Takazoona ndauda kurasa mvura ndokunoona apachina zvese zvanyura nyura kungosara kadiki diki ndokukadzi kanazvo ndokuti shama yaonewo zvendiri kuona zvakanzi ndokuzoona kadzi kanazvo shamwari yangu ndokuti ndokuzvibatsira hangu nezvanga zvasara izvozvo ndura samvura ndokuti saka shamwari ndoita sei dzaano shamwari nini handina chendirokwanisa kuita sei kubatsira nacho asi ndiri kutofungidzira kuti ndakashereketerwa nemunhu akandishereketera munhu akandishereketera ndobva ndipa nhamba dzemunhu wacho nai ndobva ndakungofungidzira kuti ndinogona kuwanawo vamwe vanondibatsira sezvo vamwe vanombozviitawo vachigadzirwa zvichishayika asi zvinozoguma zvaita ndobva ndamboda kubatsirika but zvakaramba kubatsirika ari kuti ndemuridzi wemukadzi saka uyu anoti muridzi wemukadzi ndokutaura kwake nanhasi kana akakupai nhamo ndiani mukadzi wacho nai ndomusi waakabva adisapia akabva atotiza ndinozomuona ndobva ndazosarawo nedambudziko rangu ndinaro ndingobatsirwa nedzishamwari dzamara imwe shamwari yangu yazomboto atifoni pai panhamba dzacho takati ndandikwanisi kutaura nai ndokufona chaiye ndozviziva kuti muchanditsvaga ati izvo ndandichizviziva kuti muchanditsvaga muchauya kwandiri mandijairira imi makazombomutsvaga here kuti munomuona face to face ini face to face handina kutombomuona asi akanoonekwa nababa vangu ndo vakanosvika vakanomuona mushure mekunge ndazomira mazamu ndopandakaudza baba ivava ndokuti izvi zvakutoda rubatsiro rwemhuri ndokuungaridza mhuri yese ndokuti orit afunirwa ndokutaura kuti aiwa ini handitaure nemi pafoni munouya pendogara ini ndakasiyiwa ndakanzano hazvingaite zvakanaka nekuti mweya wouinawo ndakaonana namoyo pamwe zvinogona kusazomira zvakanaka kana kuti unogona kuti kanganisira mwoyo kuti azonzwisisa azozwisisa saka ini ndakasiyiwa ndobva vaenda semhuri nhamba dzamwoyo ndavananzi iwewe wafanira kutenga unadzo nokuti ukati ufonere mwoyo uchawana maatrances asina kunaka kuna mwoyo isusu tichida kuti iwe ukwanise kungozvirarama saka rega tidhire nai sematauriro ake ari kutaura kuti mudzimai wake saka kuti ndizowana chinhu chipenyu chekutaura ipapapa handina kungoziva kuti mudzimai wake nekuti ukaona munhu akuzosvika pakusosera kudaro anenge ari mudzimai wake saka mudzimai wen'anga wamakadana nayo mazamu akazobuda tasvika muna September ndopa akazonyatsobuda chaizvo chaizvo pari zvinoizvi tanga ndine dambudziko rekuti tandichi yamwiwa mazamu ndichibleed
kana mwedzi wakutopera.